Matonodzerwe ari kuitwa bato reZanupf iko zvinezvi muAfrica muno mupesi iri kufamba nayo ka apa tinozosvika kuna 2030 kwavanenge vachiimba kweka dzinenge dzangova nhoroondo. Muri yeZimbabwe tasangana zvekare pachannel yenyu paCooliend patinokupai maupdates manyama nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Kana uchiziva kuti iwewe hauchade Zanupf wakakura nayo yachembera yakukuboa, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikane, because zvinhu zvitoripo iko zvino inotori proof yekuratidza kuti these guys vakuenda kwamvura yacheka makumbo kana kuti kwamupini wasvotoka pari kungotsva mupini pachisara badza chete. Ndo zvinhu zviri kuitika panapa, kana kuti pari kungotsva badza pachisara mupini. I don't know kuti mafaniza apa ari kuitika. Nyaya iripo panapa ndiri kuona paNamibia vari kupopota zvisingaite, vari kujamuka kuti these guys vade kunopindira nyaya sezvo vakangojaidzwa vakajaira vachingoita like makangoona zvakaitika kuBotswana vakada unopindira varakashwa, kuMozambique vakanopindira pati zvavaida kuti vaite zvakabudirira. Ende nyaya dzekuMozambique nhasi tinadzo dzakawandisa, but regedza titangire paNamibia apa pari kunzi Zanupf criminal enterprise here in Namibia is telling their swap of friends to prepare for a runoff. There is no such a thing. It's going to be clear and decisive victory. Ndo mashoko ari kubuda paNamibia iko zvinezvi. Current situation achitori fresh, inyaya iri kutotaurika iko zvinezvi. Haina kana 35 minutes yabuda iko zvinezvi nyaya iyoyi. Ndikatiregedza ndingouya ndigare ndakuzivisai. I don't know kuti these guys kuti vari kuona kunge ivo vane maresources akawanda kana kuti mapowers akawanda kuti vanokwanisa kungohelpa everyone kuti arambe ari ruling here, since ivo vari kufunga kuti kwavo kunoku zvinhu zvavo zviri kutoendeka, or maybe vanga vakasevha zibudget zihombe rekuti vanyatsopedza political career yevamwe vanhu vanyatsosara vasina kana neopposition munomu mavo muhome ground munomu. I don't know kuti vari kunyatsozvifambisawo sei ipapo, but muri yeZimbabwe tiri ipapo ndiri kuona Saviour Kasukwere ane zvimwe zvaari kutotaura, message ari kusenda ikoko kwavari vanhu veZanupf ari kuti I repeat comrades, let Senator Timba Chabaya and others free. It's an unnecessary burden on the image of our country. Their families are in pain and so is the country. Ndo mashoko ari kubuda panapa. Inozoti nyaya dzakamana pane zvimwe zvinhu zvokuti tinongoramba tichingonzi tingoenda kudidi. I don't know kuti zvobudisa picture yakaita sei kwavari. Guys vanhu vakasungo before SADC summit. Zvimwe zvinozonyanya. Zvozonyanya. Vakasungo before SADC summit chikatoitwa. Mumwe munhu ada kutoita chairman kusvika varimo. Ndo zvikureva ka. Bozi kuramba ngo tsikira vanhu. Uchija vachakanganisa kana chavachanhingina kana iri mhosva yacho zvamada ripuka mumbiri akomana ka. And I don't know kuti judicial system dzacho dzemunomboere. Kana munhu achinga angonhingina anofanira kungo process yake inofanira kungorwa fast forward. Sezvo zvingori zvinhu zvovawo neorder kushamatita wabatwa nyaya yako yakamira yakadai moenda kumakoti koko monopedzerana moitirana zvamunoitana, and then mobva maita se mobva mabudana. Kana uri kunzi wabatwa nemhosva yototongwa yopera wotanga kutopika pane kuzoitwa zvakaitwa job scala zvokuti akabva anogara gore nesomething obva azobuda chinzi mhosva cheche yangasina, which is not right. But panapa ndikusangana neimwe nyaya hama dzadiwa tiri pa nyaya dzema-election idzo dziri kunetsa idzi paMozambique apa pari kunzi the Mozambican president had sent an invitation for dialogue to the opposition leader Venancio Mondlane. In the invitation, Mondlane is even called Your Excellency. This is the same Mondlane the state prosecutor has charged with serious crimes against the state and got a court order to block his bank accounts. What do they want exactly? To dialogue with who they call a criminal. Ndo mashoko ari kubuda panapa anzi Zenainda Machara do this guy from X Isa itsamba yacho irapa. I'm sure inangu kudizoverenga Portuguese inondinetsa because vanhu vekumozambique havashandise English kana vari kuva vanoshandisa Portuguese, saka ndo mabudiro ari kuita nyaya yacho pari kunzi vasenda tsamba kuti vanga vachimuningina. But inini ndakatarisawo pane musangano wakaitika nezuro pakabuda pari kunzi SADC leaders sidestep Mozambique's post-election violence demands of a new vote, urging opposition to follow legal channels to dispute. SADC refers crisis to its organ on politics, defense and security. Kuona nyaya yacho yakatonzi mimi zvinoita chitedza kuti mutemo unenge uchiti chi onzvona. And unoziva kuti munhu wese anenge achida kukurwa skillful dzingava dzekukuriga kana dzokuita sei anogara akugarira kumutemo ikoko. But manje zvakundinetsa futi kuti ikoko kwachika paunzi pakubuda imwe tsamba
iri kunzi vari kumuinvita kuti vauye for dialogue. I don't know what kind of dialogue ruda kuitwa racho ikoko, but ndo zvinhu zvandiri kuona, and I don't know how far true is that. Unongoziva dzimwe nyaya dzinozongobuda ka handidi zosara zviro zvonzi but iwo ndo wakadaro, ndatogara ndatoisa chitsamba chacho mongochionawo ipapa kuti anokwanisa kuverenga chiportuguese. I think zvinokwanisa kunge zvichibatsira. Ndobva ndasangana neimwe nyaya panapa pari kunzi local government minister Daniel Garwe says there is nothing that can stop ZANU-PF members from chanting the 2030 slogan because the ruling party passed a resolution calling for President Emerson Mnangagwa's term to be extended beyond 2028. ndo problem inoitika pane vanhu veZANU-PF ndengwane ndakaona manje pachavo ivo vanenge vachitoprova kuti tiri madzungairwa ende hatina mumwe munhu anokwanisa kuita better than the current president is doing. ndo problem one yandakaongorora ndikaona is because of bootlicking. vanenge vachiti aiwa iye ndiyega ndiye zvese. What if akatorwa nenguva, what are you guys going to do? Which means boss mune makatoprova vanhu kudhara kuti ndiyega ngaramba achitoita zvaari kuita izvo zvaripo. Panenge pane nyaya ende imwe problem yakuitika munhu wese chero asina kana zita mupati yavo imomo anongosumuka wachida kuwana jezi otanga kuti totongoita zve2030 izvozvo chichichichi akumanaka aya mutikwanire pachokwadi chepo mutikwanire titoda kuti nyika idzoke kuelection kana nguva yakwana zvekunze kuextend izvi ameno munopedzerana kuside kwenyu ikoko because isusu we don't care about your party ikoko munopedzerana but isusu tinongochatei chingoda ngoti paconstitution musazotambe zvinozokanganisa macitizens. ndo nyaya inenge ichingonetsa panapa. And then ndo ndasangana neimwe nyaya Freeman Chari the uya yamboshanda Mandela chichi that guy amene zvikoro zvari kuvaka achitobudisa chiti this standard block cost is about 25,000 without finishing and takes 35 days to build. We build 2 at Masimba in Binga. Within a year the pass rate jumped from 0 to 13%. That's the impact of your $10. Vanhu vaibatanza mari kwaari pane magofundme anowanzoita kuchivakwa zvikoro kuchididi. Saka ataura izvozvo puri kuzobuda Richard Tsvangirai, munomuziva mwana waTsvangirai wokudya Temba Mliswa pa-election munotono. Ndiye ari kubuda panapa ari kuti in other parts of the country citizens are building schools. Here in Norton we have the capacity to do the same but the council has not allowed us to do. My office is fully capable of handling this project. The council should provide the land to make it happen. Drama 24/7 drama. That's what they're doing. Ko Freeman Jarari kuzvigona sei? How is he doing that? Let him go there. Iye kana ari munhu wekuti ndi MP ari ne vision ari kuti zvakutaura ngaende ko kukanze obva vamurambira kuti atoda kukupa land. Obva achinyatsotaura kune vanhu vakamuvhotera kuti I want to build a school panapa. Vari kuti nyima land. Ndo basa racho riripo but because of imimi ma MP munonge muchinyarara muZimbabwe muchiitwa zvimwe zvimutemo zvotonzi vanhu vakutorambidzwa kudemonstrate. Iwe panofanira kuti demonstrate council yacho ari papo ari kuramba wacho ari kudomeza musoro obva abva ipapo. Kotoiswa umwe zveemergency zveipapo even kana political party yake anenge ari ani wacho anofanira kubato recolewa zvotopera zvakadaro. Not kuti mimi guys munotaura kuti pari mukunzi mukurambidzwa kuvaka chikoro muri kutaura kuti chiko imi muda kupoliticize nyaya yefuture yevana vedu vemuZimbabwe munomu kuti vanzi pari kutadza kuti nzipatoiswa chikoro voramba vachifamba mazi distance amaitaura ekupenga aya in this era. Konzi vana voramba vachifamba mazi distance iwo ototi uri MP uri wakatouya kunesa change uchitadza kuti ndo nyaya yacho utanga tosumuka utonzi kuno kuti atotadza kuitirana kanze uita sei kwacho kanze iri kuramba imika vanhu imika kanzo yacho haito kufollow futi pa social media ponongo uchitaura nyaya idzodzo usade wanda ita zvinhu background ita zvinhu maybe ingoro advice ndangokupawo but kana uri serious ndezvinhu zvokutaura you know what to do. Pane zvimwe zvinhu zvekuti ukwanise kumiswa nemunhu kana uda kutoita because hakuna munhu akakwana anoramba kuti pange nzvimbo idevelop yaiswe zvikoro vana vawane kudzidza kana land yacho chinziri kutengeswa ngaitengeswe because imwe nyaya inozoitika ndeyekuti mimi guys munozodzoka futi in the name of MP wenyu muchida kuvaka iyo private school chako chikoro iwo futi ndo zvine zvakunetsa papo futi kanzi yacho nzvuka yodingina kana iri government school zvinonetsa chiko izvozvo zvitore kana nguva izvo totaura kuti apa panofanira kuswa chikoro apo motaura kani kanzi motaura nechinchi local government zvese mupedzerana mototanga kutota avo ningirikeni muonesana kwete kuti munochinjana ma MP ke hobo kuti popinda umwe mese muchitadza kungosiya ma developer kunzvimbo kutadza siya maita plan B. You must do something about it but I mean
ndangopfurawo nepo. Kozeta imwe nyaya iripo vanhamba dzadiwa ndiri kuona pari kunzi Zanupf provincial member muchafa who is from Bikita attacks General Geje for supporting VP Chiwenga, saying he will not support any candidate from Mashonaland. The country's top office must remain in Masvingo in Midlands province since Mugabe overstayed. I don't know how far true is this, but zviri kubuda pa Children of Zimbabwe War Veteran Association COSVI ndo vari kutaura mashoko yacho yoyo. I think 2 hours ago mukaenda kwacheka on X ndo mashoko acho atoripo bva vatisa face yake. Ina handidi zvokuzotika yo wanonzani iwo Zanupf provincial member yo muchafa wacho wozoyawo nditi but kulie ndongawo kuti ndakadai. So I don't like that. Ndingobudisa nyaya dzendenda sangana nadzo, but nyaya dzenyu idzodzo kana dziri dzechokwadi dziri kutaurika ipapo musa alright, we'll talk about it guys. Munokwanisa kukomenda mega in the comment section about nyaya iyo because I know you guys. Kozata imwe nyaya iripo panapa pari kunzi Zimbabwe kudzoka kwayo muCommonwealth nyaya iri kupisa, but pane a certain guy Lord John Coates uyu of John Oates uyu kamurungu aka ari kuzobuda ari kutaura imwe nyaya iri kuita kakumeka 2 cents. At the same time nyaya iyo inoda kuvhiwa zvakati ngwarei because tinoda kuti nyaya yokunzi zvinenge zvifanira kusara zvirichi zvakaita kubalansa. Pana pari kunzi it's concerning that Commonwealth is proposing a redemption of Zimbabwe when Jameson Timber and many other opposition supporters remain in prison. And as far as I can see, it still has not published the full report of the Commonwealth Observer Mission on the 2023 elections. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura panapa kuti vada kudzosa muZimbabwe hatisataona observer mission yavo yeCommonwealth ikoko, and the next thing ndeyekuti vakasunga mapolitical prisoners. Inini chandingangoda kutaura zvangu panyaya dzese dziri kuitika ndedzekudai. So Commonwealth kana ichibenefita kuZimbabwe handiti hakuna munhu anofanira kurwisa Zimbabwe kuti isadzokere muCommonwealth, because at the end of the day imimi mapoliticians munodya muchiguta, but kana zvinhu izvo zvichibenefita Zimbabwe ngazviitike. And the other thing zvemapolitical prisoners akumana musasunge vanhu, siyai vanhu mumbosiya zvemapolitical prisoners, no drama. Munhu wese anodeserve kuva free munyika yekwake. Imimi ndimi mega makatotaura mukati freedom of speech, freedom of chichi. Kana munhu achinge atadza achinganzi achikora mutemo nyaya ngaiitwe nezvemutemo chaizvo chaizvo, kwete kunzi munhu anosungwa zvine nyaya dzichipoliticizwa. Izvozvo zvinhu zvisiri bofu. Saka nyaya dzacho zvoda kuongororwa zvine ungwaru ipapo. Titotarisa because atidi zozozifutika munobuda muchindi muri kurwisa. Ndamboona rimwe richiti aiwa ngaisadzokere muCommonwealth, and I was like no, iwewe kana uchidya uchigutomba kwako kuno mwana kuti vari kukwanisa kunge vashow affecteka because haisi muCommonwealth nyika. Because nyika ikaramba ichienda kuzasi, iwewe kana utori necapital une something already unoramba ungori uchitoita mupfumi, varombo vachitoita varombo. Saka ipapo pane pachida kuti panyatsogadziriswa. Mapolitician hakuna kuzonyarama michingo brainwasha vanhu, zvimwe zvacho hazvichaitawo kumana panenge pachidiwa kunzi nyika iende ichinobudirira chinodi ngazviitike. Ndakamboona umwe achiti aiwa masanction acho ngaarambe aripo, which is nonsense. We don't support such nonsense. Kana zviri nyaya dzekuzonzi kana dziri masanctions enyika hatidi kuti nyika inge nemasanctions, but kana zviri zvokunzi vanhu vakanzi vane masanctions individuals hatinei navo. Izvo individuals kumba kwavo ngapedzera nesanction rake. Chatisingade ndiri kunzi nyika ine sanction as a country inenge zvichiaffecta isusu vanhu, but kwete kuti inenzi ine munhuwo zvake ningi ma-individuals. Ndo nyaya dzekuti izvo hatipindire, tinongoti chipedzerana ikoko. But kana zvikanzi zvangobata nyika yedu, ipapo munototona tatanga kutosumudza musoro, because tato mugeneration kana kuti mutime yekuti hatichatolari nonsense. It's no nonsense time. Ndo matatawo ndo season yatitoriko zvinezvi. And pane nyaya imwe iri kunetsa panapa ya Chief Wenje, the Zanupf singer. Idipfe mwanangu amai weli that guy anditi ane cancer yaye iri kunzi iri kunetsa cancer yake yaari nayo. So nyaya iri kunetsa pa cancer apa ndekuti pakubudiswa munyaya na George Charamba panapa achitaura kuti achiconfirm that this guy ari kutoenda kuSouth Africa kuti anorapwa cancer ikoko. And a lot of Zimbabweans were complaining panapa achitaura kuti iwe shamari munotaura kuti munhu aroda unorapirwa ukoko, what about muno munyika medu ko chichichi vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana. I think vanhu vakawanda munokwanisa kunge masangana maita come across videos iwayo, but panapa ndiri kuzoona hope wachimwona ari kubudisa achitaura 2 cents dzake ari kuti Jamwanda is President Emerson Mnangagwa spokesperson George Aramba. Here is talking about a Zimbabwean Zanupf singer who has composed songs mocking anyone demanding accountability. The singer called Chief Wenje was diagnosed with cancer. Zimbabwe has not
had radiotherapy cancer treatment machines for 3 years and the health delivery system is in ruins. Charamba tells his supporters that the Zanupf singer is being flown in South Africa for treatment. The iron tragic so here those who survive are the ones fortunate enough to cross the border into South Africa to seek health care. This is what Zanupf has delivered to Zimbabweans. They are not even embarrassed to say it publicly that they go to South Africa for treatment instead of fixing the public healthcare system so that everyone can have access to the healthcare. Nyaya yange chitotaura chinzi iwo in uzumba vanhu vangani kuuzumba vekuti vakabrashwa necancer iyoyo vakazobatsirika kupi, but ndokutone mbiri futi mune mchiti tine uzumba yedu, uzumba inozodai so uzumba ndokune voters, innocent voters. What will happen to them kana vachinge vasangana maproblems akadaro iwayo? Ndo zvimwe zvezvinhu zvanga zviri kunyanyonetsa pana apa patotaunzi imi munongoti ndege moenda kumadingoti ndege moenda papari, handi makati kwane tumahelicopter tumahelicopter turi chingotwa noise nevanhu varakashi papa tondakazosvika ngumwe musi pakuti kana uchiona iwe uri usakasati kawai kakakutakura kana next door wako kana muchiri kuenda nebhara kuchipatara chimbokanganwa nyaya yekutudza zviri kahelicopter ikako because pasi paise pekuti tinokwanisa kunge tichingoramba tichingotaura nenyaya ye1 iyoyo inenge ichingoitika. But anyway zvinhu zvacho zvingaramba tichingoda kungotaura nezvazvotopedzera tatoti hasha ndisati ndabuda munoziva kuti everyday haushayikwe one nyaya yekuti inenge chivharisa. Advocate Fadzai Mahere ari kubuda panapa ari kuti hazvina basa kuti uri ani nyangwe zvichinzi ndiwe unoshaura kumarali avo ukangopiwa chicken and chips nevene usabata, it doesn't matter kuti une nzara yakaita sei, siya, thank me later. Ndo chenjedzo kana kuti mashoko eyambiro ari kubva kuna Advocate Fadzai Mahere, former spokesperson we-MDC Alliance and Triple C, ari former MP zvekare. Ndo nyaya iri kubuda iri kutaurika panapa kuti please ukangoona wapfura nekoko chete vakakuofa machips avo nechichi zvavanenge vachidya ikokoko, siya. I don't know kuti nyaya dzichi handisi kuziva zvangu nyaya dzavo mukazoti ndingazowedzeredza munoziva kuti vati uyu ari kuti Zanupf inoisira muchetura, but I think munokwanisa kupindura mega pane zvekutaura naAdvocate Fadzai Mahere kuti vanga vachidaidza kuti kudii. Ndo nyaya dziripo dzinangondiwe ndakakubatira. I don't know kuti nyaya dziri panapa mukudzoonawo sei. Ngatisangane mucomment section.